vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini mukoma ndiri murume wengozi, uye mumhuri medu mune ngozi iyo inonzi irimo, but vanhu havadi kuti vange vachibudirana pachena, but ari kukuvara ndini manje. Saka mumhuri vanhu vanongohwanda nekuti inini ndinonamata, so izvozvo they won't even affect me, but akaitiswa chivanhu chacho ndini pandainge ndichiri mwana mudiki. So ininiwo mukoma ndakakura ndichichengetwa navatete. This was after baba vangu vashaika. Ivo baba vangu vakangoitawo zvekuzvisungirira, and I suspect kuti baba vangu pane zvainge zvaitika pavari izvo zvakazokonzeresa kuti vange vachizosvika pakuzvisungirira, because this is what my mom used to say. So amai vangu vakazongoti 3 years after baba vangu vazvisungirira, naivowo amai vakabva vafa, and strange enough amai vangu zvekare naivowo she had a suicide. So mukomanashi ndakazoti paya pandainge ndasara ndiri nherera ndopandakabva ndachizotorwa ndokubva ndazotanga kuchengetewa navatete. Vatete vangu ava vainge vatori overseer kuchechi kwavo, but pane zvimwe izvo zvavakazondiitisa. So mukoma vakabva vanditi ndaisafanira kuti ndinge ndichiudza vamwe vekuchechi, vakabva vanditi zvinhu izvi ndezvemumhuri, masecrets emumhuri, saka ufanire kuti unge uchizvitaura kuchechi. Vakabva vazodana vamwe vatete, but ndo vainge vari last born in the family in which my father was born into, ndokubva vauya paya. But vatete vaya vadiki vakazouya vaine umwe mukadzi wechirudzi, saka mukadzi uya akabva azoburitsa mucheka wainge uri mutsvuku, then ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichigara pamucheka uya wainge uri mutsvuku ndakapfunya chisero, then ndikabva ndazotanga kuitiswa zvimwe, but most of the things that they did to me on that day I have forgotten, because zvakaitika pandainge ndichiri mwana mudiki. From that day mukoma ndopandakabva ndachizotanga manje kurota. Ndaiwanzokurota murungu anenge achiuya kwandiri achiita bonde neni. So panguva yacho iyoyo even my friends they were telling me kuti naivowo vanorota vachiita bonde nevasikana. Aya mawet dreams atainge tichiita when we were still growing up. So ndakangoti maybe it is normal, but nekufamba kwenguva manje ndakabva ndazotanga kuona kuti inini amongst my friends ndainge ndiri munhu ainge akangoshoreka. Everyone just hated me, kunyangwe ndaiti ndikazamawo kuti ndinge ndichiita chakanaka sei, then munhu wandinenge ndazama kuti ndinge ndichinatsi. So ndaiti kana ndikazama kuti ndinge ndichiitawo chakanaka sei, uya wandinenge ndichifungidzira kuti ndinenge ndamugonera, iye aibva atoona sekunge ndinenge ndamutadzira. So ndo wakazova upenyu hwangu ihwohwo kuzonosvika ndichizonokura ndikatombozamawo kuti ndinge ndipindawo mumarriage, but zvikabva zvaramba. Ndokubva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Kuya kwandakaita kuno kuSouth Africa zvikabva zvatoita worse. Ndinotoita sekunge ndakatozvisimudzira mamwe mazimhepo, like mazimhepo ose aya edzinza ainge achaya kuti ogara panani. Mazimhepo acho iwayo anoita sekunge akabva azotongoudzana kuti apa pari chip. Chinondirwadza mukoma ndechekuti kuchechi kwacho tinotoendawo kutonamata, tinotonamata uchitotsanya, but zvacho zvandinenge ndichisangana nazvo. Saka ndakazongosvikawo pakungofonera hama dzangu dzose, then ndikabva taita ndakazongosvikawo pakungofonera hama dzangu dzose ndikabva ndati nhai vedu wee, hamundinzwiriwo tsitsi here? Tarirai muone kuti ndatokura nowo mwana nowo mukadzi kusvika rinhiko ndichingotambudzika kudai. But vose vakabva vangotanga kungondipa mabible verses vachiti ngatinamatirei mukomana. Ndo zvinonyanya kundirwadza izvozvo, kuti pose pandinouya neizvo zvinenge zvichindinetsa, kunyangwe ndikanzi ndarota hope ndichiitwa bonde kunyangwe ndikanzi ndarota hope ndichiitwa bonde nevakadzi dozen, kana ndikamuka ndichiudzawo veukama kuti vedu wekani ndo zviri kuitika izvi kwandiri, then ivo vanobva vangonditi ndinofanira kuti ndinge ndichinamata. Zvino kana vachiti ndinofanira kuti ndinge ndichinamata, vanoda kuti ndinge ndichinamata ndakaita sei? Mukoma ndazama, ndichazama zvekare, but
I feel as if manje ndinokwanisa kubatwa nemweya wacho iwoyo wakabata baba naamai vangu, neniwo ndinge ndichingozvipfuudza. Asi chinondirwadza ndechekuti kana ndikangofunga kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizvipfuudza, ndinobva ndatanga kuchema ndichifunga kuti saka ivo baba naamai vangu sezvo vainge vakangozvara inini chete, kufa kwangu zvinotoreva kutoti zita rababa vangu ratorova, imba yababa vangu yatorova. Saka ndo zvinozoita kuti ndinge ndichingozvipa hope, but at the same time kunyangwe ndikanzi ndatora mukadzi ndazviudza kuti uyu ava mukadzi wangu, but still tinongosvika pakurambana, no mwana no what. Ende ndinototi kana ndakarara sometimes ndinotorota vakadzi vakasiyana-siyana vanenge vachitouya nevana. Vamwe vanotouya vaine vana vaviri, chimwe chakaberekwa kumusana, then mukadzi uya obva atoti ava ndo vana vedu ava vatakazvara. Saka vamwe vana vauri kuda ndevei? Mukoma, mumweya umu nditori nevana vakawanda. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndiri murume wengozi. That is my own confession. Hanzi vatete vangu vakanditora vakabva vandigarisa pamucheka mutsvuku. Yeah, strange things indeed, they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Saka inini ndine chigubhu changu icho chakazara neweti yangu. So ndakaitirwa umwe munamato uyu ndakauitirwa noumwe muprofita ari muno muSouth Africa, nekuti ndimwe mandigere nemurume wangu mushure mekunge murume wangu atanga kundihurira. Saka pandakafind out kuti murume wangu ainge ava kundihurira, iye ainge ava kutanga kucommunicata ne-ex-wife yake. Saka iye ne-ex-wife yake vane mwana wavo 1 wavakazvara. Saka pandakabata mamessages akabva ati ndaandichida kungonzwa kuti mwana ari sei. Yet zvatainge takavimbisana ndezvekuti inini ndini ndaifanira kuti ndinge ndichiita in go between. Kana ivo amai guru vachida zvavanenge vachida, then vaifanira kuti vange vachitaura neni first, then iyewo murume kana pane zvaanenge achida ndobva ndazonotaura navo. But to my surprise ndakabva ndazoona kuti vanhu vainge vava kutotaura vose without telling me kuti vava kutaura vose. Messages acho andakaona they were not that too bad, but ndakabva ndatoona kuti vanhu ava kana vatombofunga kuti vanofanira kuti vange vachitaura vose in secret, then it means kuti vanokwanisa kuzotanga futi kurara vose. Ende chakandirwadza ndechekuti mukoma tinotongogara zvekare in the same location. So ndakabva ndazoenda kune vamwe madzimai ndikabva ndati madzimai ndo nyaya iripo, naamai guru sezvamunongoziva kuti tinongogarawo in the same location even though vachigara zvavo kune imwe extension but ingori area 1. Saka ndiri kutya kuti murume wangu anokwanisa kuzotanga kuzovafunga. Saka hapanawo here zvamunokwanisa kundibatsirawo nazvo nai madzimai. Saka madzimai vaya vakabva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kumba ndobva ndazonotsvaka 2 liters. So 2 liters iyoyo ndaifanira kuti ndinge ndichizoti pose paya pandinenge ndichimuka ndichida kurasa mvura, instead yekuti ndinge ndichiitira weti muchemba ndobva ndazoitira muchigubhu muya. So ndozvandaiita mukoma kuzonosvika 2 liters iya yazara. Saka 2 liters yekutanga yakati yazara ndakabva ndazoenda nayo kwavari ndikabva ndazoiyeresa. Vakabva vanditi kusvika yapera munofanira kuti munge muchiti paya pamunenge mamuisira mvura yekugeza then mobva mazozanganisa mvura iyoyo neweti iyi kusvika yapera. Saka mazuva acho iwayo ndakabva ndazotanga kuavoida kuti ndinge ndichigeza nemurume wangu. Iye akatoshamisika kuti ko indava chii chiri kuitika, but akangofungidzira kuti maybe yainge iri nyaya yekuti sezvo iye ndainge ndakamubatira mamessages ndainge ndichiri ndakamugumbukira, but that was not the case mukoma. Inini ndainge ndatovawo nedzanguo dzandainge ndava kutomanyidzana nadzo. Zvadaro ndakati ndapedza kumugezesa neweti yangu ndikabva ndadzokera zvekare kwavari. Vakabva vati zvandainge ndava kufanira kuti ndinge ndichiita ndezvekuti ndaifanira kuti
ndinge ndichiti paya pandinenge ndanzwa weti zvekare ndobva ndaitira weti muchigubhu muya, vakabva vanditi kana wapedza unge uchiuya nayo, ndokubva ndazoenda nayo weti iya kwavari madzimai vaya. Vakabva vazoita zvavakaita, vakabva vanditi weti iyi inofanira kuti inge ichigara iri pasi pemubhedha wako. Saka nanhasi uno mukoma ndine chigubhu chakazara neweti yangu chinogara chiri pasi pemubhedha wangu. So ivo madzimai vakanditi kana nguva yakwana ndichazoita sei, ndichazokuudza kuti unge uchizoirasa, ende ndichakuudza kuti unofanira kuti unge uchizoirasa sei weti yacho iyoyo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi I am busy protecting my own marriage. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndakagadzira umwe munhu ainge achindikwereta, but nawo zvinhu zvacho zvava kundinetsa. Zvakaitika mukoma ndezvekudai so, ndine umwewo akauya kumba kwangu, ende achiuya kumba kwangu I think maybe wainge utongori muyedzo zvawo, but akauya akabva ati ainge achida mari. Saka panguva yacho iyoyo ndainge ndiine mari iyo yandainge ndiinayo, ndokubva ndazomukweretesa. So ndakati ndamukweretesa mari iyaya, iye ainge akandivimbisa kuti month end ainge achazondidzorera mari yangu. So ndakabva ndazotuma murume wangu ndichiti ange achienda kunopiwa mari yedu, but murume wangu akazoti asvika kuya ndokubva atodzoka akatozara ropa. Ndikabva ndati ko what happened? Murume wangu akabva ati iye akangofira kungononoka padoo rake. Murume uya akabva abuda achiti why iwewe uri kunoka padoo pangu? Murume wangu ndokubva ati ndatumwa kana nemudzimai wangu, hanzi ndinge ndichiuya kuzotora mari yavakakukweretesai. Then iye akabva ati iwewe wanga uchitotaimira mukadzi wangu. Ndokubva atodira murume wangu chifight. Saka murume wangu akauya akatozara ropa. Then ndikabva ndati hainetse iyo. Takazoti zvino tava kumusha, ndikabva ndati munhu uyu kunyange zvikanzi ndichange ndichizobhadhara kana 10,000 rands kuti iye ange achimbonzwawo kurwadziwa, ndinofanira kuti ndinge ndichiibhadhara 10,000 iyaiya. Uyu munhu mukoma ainge akangondikwereta zvake 1,000, but ndakazoti ndaenda kun'anga ndikabva ndazobhadhariswa 3,000 rands. Apa yainge yava nyaya yekuti ndinge ndichingomukaurisa, uye zvekare ndirimo mudare ndakabva ndati ndainge ndichida kukoka mweya weshayisano kuitira kuti iye asazombofa akabata anything chinozoendeka, uye asazombofa akabudirira muupenyu hwake, ange achizongova munhu wekuti anenge achingogara ari wekupedzisira. Then sekuru vaya vakabva vazoita zvinhu zvavo. Ndakatoona mweya wacho uchitosimuka because vakaita wekudana ukabva wabuda muvhu, ndokubva vatoti watoenda mukoma. By the time patakazodzoka kuno kuSouth Africa zveshuwa ndakabva ndaona kuti munhu wevanhu ainge aita kusauka, ainge abva pamba paya paainge achigara because ainge achivhaira, sezvo ainge achigara paRDP yainge yakanaka. Munhu ainge ava kutogara mumukuku. Ndikabva ndati hausati watanga iwe. So mukoma nashi zvakazoitika ndezvekuti pandakaonawo kuti munhu ainge atambudzika, pandakazodzokera kumba ndo pandakabva ndazoti ndainge ndichida kuti vange vachizosunungura paya pavainge vakandibatsirawo kuti ndinge ndichisunga. Vakabva vati ivo vainge vasingakwanisi kusunungura mhiko iyoyo nekuti mhiko yacho kusunungurwa kwayo painge pachazodeuka ropa. Zvino zvinhu izvi zvava kundinetsa because zvaizvezvi mukoma ndangova munhu wekuti ndinongotumidzira vanhu, kunyange vanhu vandichitomborina kana basa navo, mweya weshayisano because mhepo yacho iyo haitomborina zororo, because unoti kana ukaitumidzira ikaenda kuya inobva yatanga kurwidzana neupenyu hwemunhu uya, uye zvekare nengerozi dzake idzo dzinomuchengeta. Zvino inozoti kana yakurira ngerozi dziya, kana yazotanga kumupa minyama, kana yapedza kumupa minyama, inobva yazodzoka zvekare kwandiri yava kuti kuya ndakapedza basa riya ramakandipa, ndakapedza, chindipaika rimwe basa rekuti ndinge ndichiita.
zvino mukoma ndava kutoona kuti zvandakaita izvi zvakangofanana nekuromba, because mweya uyu weshayisano ndava kutopota ndichitoutumidzira nekuhama dzangu. So at the end of the day ndiri kuzvibvunza kuti zvino ndakaiteiko apa murume handisi kana kumbomuudza. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi zvimwe zvose zvava kuitika zviri kungoitika in secret. Murume ari kungofungidzira kuti zvimwe kuda vanhu vari kungodhakwirwawo neupenyu, but zviri kuitika ndezvekuti inini ndini ndiri kutongotumidzira vanhu mweya weshayisano. Apa hanzi ndava kutumidzira even some of my relatives mweya wacho iwoyo weshayisano. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu, uye ndinoda kuti vanhu vange vachizova careful, especially pasocial media. Kana moshora vanhu, zivai kuti dzimwe n'anga dzinotoita zvekutonorombera, saka ivo vamwe vacho vanenge vatoriwo pakutotsvaka mari, saka vanenge vasingafariri zvekuti vange vachizoshorwa. Iniwo mukoma ndakabva mukubhadhariswa neimwe n'anga. N'anga iyi ndaitofungidzira kutoti zvimwe kuda inoita zvemajokes, saka iyo ine page yayo kufacebook uko, saka ndaiwanzo kuti kana vakaposta zvavanenge vaposta ndobva ndati idzi ndo dzinonzi nhema. Then one day vakabva vazondiresponda vakaita screenshot vakabva vati konai muzukuru ko chandakakutadzira chimbori chii, because wava nenguva uchingonditi zvandinoita madhirama. Ndikabva ndati zvamunoita magara muri mbavha, munoita zvemadhirama. Usiku hwacho mukoma hakuna kana kumborarika. Ndaingoti kana ndikazama kuti ndinge ndichirara ndaibva ndazviona umwe mukadzi uyo ainge akapfeka zvewhite achityisa mukoma. Iye mukadzi wacho iye ainge asingambotauri neni. The first night ndakaignore until ndava kuona kuti zvinhu zvainge zvichiitika apa zvainge zvisitombori normal at all. Ndo pandakabva ndazvoenda zvekare kufacebook ndikabva ndazovatumidzira message, vakabva vandiudza kuti more was going to come my way. Ende zveshuwa mukoma ndakaita nguva ndichingoshungurudzika. Usiku hwoga hwoga vainge vonditumidzira zvipoko zvavo kuzosvika ndichizovakumbira ruregerero, vakabva vazondibhadharisa. Hei vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu we. Hei, pakaipa. Hanzi vainditumidzira zvipoko zvavo ndainge ndisingacharari. Strange things do happen in this world. Pakaipa.